Wamuka urimupenyu, mumwe ashaya usiku. Wamuka wakasimba, mumwe amuka achigomera. Waswera zvakanaka, washanda zvakanaka. Wadzoka pamusasa, nyasha dzichingobwinya. Wadya, waguta, watandara. Kwaakungoti pfee mumachira, namata hauna. Mumwe akadzipwa naro sadza, Kwaakutotandadza, ndiye chisarai. Funga atadza kuona kunyura kwaro zuva, funga atadza kuona kupera kwaro gore. Une chikonzero chekumutenda Jehovha. Tenda Mwari, Hupenyu Munana. Hondo dziri kurwiwa munyika yemweya dzatisingaoni. Kuchengeta iwe nyange uchitadzira Mwari. Urere madhimoni anorwisa kuda kutora upenyu. Urerepo mweya yerima inokupaka pfungwa nehope dzetsvina. Asi Jehovha anovhika pamwe nekushayisa simba muchetura wemutakadzi. Womuka mangwanani, woshamba, wodya, wongoti povo kubuda pamusuo, namata hauna. Tenda Mwari mudikani, usambomukanganwa, nekuti Hupenyu Munana. Uri kufema mweya pachena pasina chinetso. Mumwe ari paoxygen haachakwanisi kufema sewe. Achibhadhariswa mhepo yakangozara muchadenga. Handi kugona kuzvichengeta kana chikafu chakanaka chiri kukuchengeta kwete. Pasi pari kumedza nyangwe hofori nehwitaku. Nanhasi uchiri kurarama, vadiki kwauri vachifushirwa. Chii chiri kukuchengeta misi ichipetana? Ariko akakuumba muchanza chake, anokuvhumbamira sehukwana. Ipa rutendo kwaari, Hupenyu Munana. Hapana asina chikurumbidza Mwari nacho. Usazvitarisire pasi, une chauinacho chinotoshuvirwawo nemumwe. Hausati wava neshangu dzauri kuda, asi tenda Mwari utombori netsoka dzacho. Wafinikana nawo mavheji, wafinikana nawo machanks, asi mumwe kana nechikuisa mukanwa haana. Mumigwagwa umu miteyo yaSatani yakasimwa pose pose. Satani anoposhera miseve kuda kubaya vhiri kuti riputike, kuti tsaona iitike, upenyu hurasike. Asi wedenga anomira newe. Wasvika zvakanaka, hauchati Mwari maita henyu, worumbidza mutyairi. Mwari ngaatendwe hama wee. Hupenyu Munana. Vatakafushira vaitovawo nezvirongwa zveupenyu zvavasina kuzadzisa. Shandisa mukana uchine simba, mangwana ndiwe. Uchararama kudai, dzosera mbiri kune akakusika. Nekuti hauna kudonha mudenga sedohwe. Ariko akakuchengeta kubva uchiri mudumbu ramai. Iye ane simba rekugumisa upenyu nekumutsa vakafa. Wakapona mutsaona iya kwete nelaki, asi nenyasha. Mazuva awakatarirwa naMwari asati apera. Tsvaka shoko rake uritende, urirarame uchafema. Tenda Mwari mudikani, Hupenyu Munana.
ndinapo pekugara, ndinapo pekurara, chekudya ndinacho, shangu dzekupfeka, makandipa rudo rwenyu, mhuri yakanaka. Ishe ndinotenda nekundiropafadza. I have a roof up above me, I have a good place